Pink Art Graphics. Well, yeah, man. What's up, people? What's up, everyone? Welcome to Zim Reality ITV, your number one channel. Yamunowana mtakuna zvinenge zvichiitika wanowana tichingwafa ma tiumana ose enyika pachivhitivhiti tisina maside effect chivhitivhiti chinosanitize zvimwe zvivhitivhiti enyaya ndine panapa ndeya boss pumaco na platinum prince panokuratidza kuti paita hondo yamarudzi painenge kusawirana pakati pavakomana 2 hour vanenge kusaonana kari kuita kari kuitika saka nyaya yawo ndeyechinje kwadze umbo wandinawo ndekwadze ma-screenshot enyaya dzawo dzavakuratidza kuti amai vanenge kupukana pakadayo but nyaya yatangwa naplatinum prince anga ichita kuti boss pumaco vari kuita sei vari kukanganisa bazuka pakupefoma nechiskiri chavo cheteam bp cheche saka kuti amai mumwe nemumwe ngaite zvinhu zvake mumwe nemumwe ngaazvimirire mumwe ngaite dunga munhu akata sei akazvimirira ari ega ndifunga muri kuona screenshot raplatinum prince riri apo yo then mushure mekunge platinum prince aposta then boss pumaco abva kutaura kuti aiwa ana godobori vakuru vegodo muri kurwadziwa saka pazinge pakuchinjanwa mawedzi pakuchinjanwa mashoko zvekuti nchange nchikwaridze mascreenshot amuri kuona musaverenge zvenyu muchimhanya nyatsoverenga imega munyatsonzwisise kuti aiwa maya pana zvikuitika saka nyaya ninayo panapa ndekuti boys kachinge mapedza kuona video ine mapedza kuverenga mascreenshot ese ari panapa ati mukomende pasama kuti platinum prince ari kumeka mafacts kana kuti ari kurwadziwa neteam bp boys sezvamuri kuona kuti pasuka kutaura kuti imi mudhara makambopisa taikumhoresa musingadai but mwari ndiwe munhu wese now tisita kupisa uchimbotisiyai tiite zvatiri kuitawo then makandikumbira collab ndikaramba saka zvakuita sekuti iya kutoita sekuti platinum prince ari kurwadziwa netarenda ande but platinum prince akuita kuti hauna basa ndosaka tasati kumhoresa ndifunga mascreenshot ese muri kumona se muri kumona ari kukandwa kuti paita hondo yemarudzi hadhanzo idhanzo zveshuwa vana vagwirirana vanoramba vachingonetsana saka ndo zvanga zviripo muzuva ranhasi ndozvangada ndikuonese ndikuratidze kuti zvacho ndo zvekufamba kwazviri ndo nyaya yanga ndinayo. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti sina maside effect, chivhitivhiti chinotapira, chivhitivhiti chamunobata ma latest achingobva kupisa achingobva kuitika. Thank you.